hanzvadzi yangu Maxwell Changadzo Blandis, defendant, first defendant, Wondo Changadzo. Where's someone else? Alright. Alright. Ndo zvekutaura Maxwell ati ndoda pfuma yangu yawakatora pahanzvadzi yangu. Pachipanda tizweyo matore wai. Kana tizwe matore wai. Ndingati ndine hanzvadzi yangu yakarorwa kuzonwe pamakanga. Hanzvadzi yakashaika ndofunga mamuna masvondo mairi yabva kushaika. Yakarorwa. Yakatofa. Mafira ake akaita. Wainga ari pleki pagondo. Saka wati chida kunogeza. Ichibva apinda mubathroom muya kwati ndabaiwa. Wautanga kuto bude furo, bude ropa chichi. Wachibva atorwa achibva ende kuyi. Akazvonga akazvitakura. Ichibva atorwa kwakuendeswe pagondo. Pagondo pakiriniki vaibva mutare. Kobva ati mutare paya. Ati mutare paya akaona munhu watorwadziwa. Kobva ndikati paradzanise mai nei nemwana. Nekuti mai hapasina ichiti chimwe chacho chingararama. Saka zvadaro zvezvo hapana chakakwanisa kurarama, mwana wakafa, mai akafa. Right. Inini kuti ndizoziva kuti hanzvadzi yafa uku ndakatoudzwawo nemaneighbors. Story yama. Ndine urombo uya pano. Ndikati kwakanaka here, ndikati uya ugari pasi, kobva ndagara. Ndine urombo hanzvadzi yako chipo Changadzo washaika. Ndakanzwa kurwadziwa nekuti munhu wendakanga ndabva kutaura naye ndisina mazuva matatu. Tataura tese akatitumira $20 kuti mukoma mubatsiriki mari iyi. Saka zvadaro zvezvo paakashaikira uku inini pendakazosimuka kuchichizoenda kunhamo kuya kuti regai ndiende kunhamo ndatozvinzwa ndakakumbirawo nebhabhasikoro ndibatsirewo shamwari inini handichadini zviro zvangu hazvinakumira zvakanaka. Kobva handinzwisisawo, kobva ndipabhasikoro ndichibva ndapinda munzira. Pandakasvika ikoko vekumusha uku vanga vasati vasvika, kune vanogara kumapurazi ikoko. Saka ivo vanga vapakati kutobvunza chuma kuti tingamira here isusu ngatibvunze pfuma musikana ashaika uku. Saka pandakasvika inini ndakaturirwa zvikati tanga takubvunza pfuma kudai. Ndo mamisire mamazviita. Ndakasvika paina Willard Changadzo. Paul Changadzo ndiwo wanga apo waimba pamakanga. Hanzvadzi yangu iyi yanga isina pakanatsa kuti bakuti inge ichigara, yanga ine masitendi ayo maviri ekuti yanga yakazvitengera. Vaiva nekudhonzana nemurume nekuti murume wanga akapamba nzvimbo yemunhu. Saka kuti anatse kwakadai waizengurira kuziva kuti pane kutaura. Saka hanzvadzi semunhu aiwana mari akati regai nditenge nzvimbo ndiitire vana rufu rusina dangwe. Saka akatenga nzvimbo dzake achibva ati apo. Saka ini ndasvika ndikati saka mazvironga sei ari kuchemerwa kupi? Chikanzi ari kuchemerwa pano pamai vake pamwene. Alright, ndimi mati zvinoita. Iwo maona zvinatsa kuita here? Vakati ndio zviripo, ati ndakumirana nemadzimai wangu tawirirana. Alright, ndazvinzwa. Tanyara. Saka vakwasha vakauya vakapinda mumba. Chikanzi right vakwasha. Peta nyaya yedu yetiri kutaura chekutanga ndechekuti petakauya panapa pamusha penyu vakwasha. Tichiti tipei pfuma. Makatituka. Hatina kuwirirana. Saka muripo wedu $50. Muripo. Saka vakwasha sei vanhu vari mudambudziko. Vakaunganidza $50 yavo vachibva vaunza. Ndirimo mumba. Zviva zvati rice. Akati toda $50 ndipo Changadzo. Chibva tapedza zvikanzi right vakwasha. Isusu hatichami ngatirambe tichienda kumberi. Iyo zvitakuda kuti mubvise masungiro. Saka masungiro akabviswa mbudzi 3. Pambudzi apa pakabviswa matimbura 2 pakuya gotora rimwe chete. Uyu mufi ari kumochari. Vachibva kuti mbudzi ndaiurayiwe. Titoise muriwo motore musiya apa motora nemaoni naye zvifani kutozvinya. Ndokumbira kubvunza naye vakuru. Zvinoita here kuti mufi ari uko asati asvika vanhu maamba gochigochi? Ini ndiri kurwadziwa mwana wamai wangu. Vakati zvinoita. Ndimaona zvichiita. Abva itai zvamunokuona zvacho.
yakauraya wakaledza wakwasha wakauraya mbudzi imwe yacho. 1 yacho iyi yakapuwa vana mai. 1 yacho yakasara iri kudii rangu. Hanzvadzi iyi inini naiyo tiri mukuberekwa kwedu. Baba wedu vakashaika, mai vakashaika. Saka tingori nherera. Sokuti kutaura kuno kutasara tiri vaviri. Zvadaro zvezvo mbudzi takati wakwasha alright ngavaise mudanga ndazvinzwa idzi. Kobva vaisa kudanga tikanzi right. Pakuda bhuku kuti tione kuti zvinhu zvakamira sei pamwombe dzacho kuti wanga apa pemukwasha pakubvisa pfuma. Pane hanzvadzi yangu iyi kubviswa pakutanga kwazvo handina chandakakwanisa kuwana neudzvanyiriri wakashangapo nevakuru vangu. Vakatora pfuma pekutanga yacho vabva vadya iyi hanzvadzi yekutanga. Ndakada kusimudza musoro handina kukwanisa kuvagona sefamily. Saka pane uyu wacho uyu vakanga vadya futi chimwe chikamu. Dzimwe randa zvinhu izvi zvinonga zvakutopera ndotonga ndisina hanzvadzi. Zviro zvapanapa regai ndinatse kusimudza musoro. Takaramba takanetsana. Dzimwe vakazounganidzana kokasi vakati ayo zvingashupa. Iwe zvasara kuhanzvadzi yako iwe. Chena unotora hakuna ani nani achazotora zviro zvako izvozvo. Vaipfuma yako iwe wakotora uchichidya iwe ndo zvako. Kati zvakanaka. Ndazvinzwa. Kobva vanyora bepa ravakasaina vakuru. Pfuma iyo mukwasha iyi yasara yese pe unoipa Maxwell Changadzo ndio hanzvadzi yake ndiye baba. Zvakanaka. Kobva ndasainawo kobva vasaina. Kobva ndaenda pane mukwasha. Mukwasha akasainawo ichibva story bepa zvibvakana nawo. Saka kushaka kwakaita baba wangu inini pakane mwana wanaikuru akatorwa kuita neanji. Saka mwana uyu ndiye anga kuti nerwesere aipota achinotumwa kunobvunza pfuma. Chijaira chavaingoita kubva pane wokutanga vakadyira pfuma ikapera. Ndanga ndiri kumarara inini. Zita ranga riri zita risina chiro. Rababa rendakagadzwa. Saka zvadaro zvezvo. Ndio yendiri kupinda mairi. Saka tafuna right. Takazoti pakubvunza pfuma apa manje. Vakuti ndikati bhuku racho riri papire kuti muone kuti list kuti zvinhu zvakamira sei. Saka bhuku rakanzi bhuku haripo. Bhuku riri uko kuna pachawo Changadzi ndiani bhuku. Tukazi ngati mufonere. Tabva pafoni yanga neairtime ndiye muzukuru muchuru Phineas. Kobva afona kazi ndoti kudini kazi ndiri kuti pavari kuya kunhamo kuno ndavavatevere nebhuku. Saka akadaira foni ndi Itai Changadzo. Akati bhuku racho riri kudikana nani. Bhuku irore. Chikanzaiwo tisu tiri kudida isusu kuno. Onini kuno ku Maxwell akuno. Kobva ambonga kukakama. Kobva zoti alright. Saka zvadaro zvezvo vanhu vakabvunzana mumba chamboita kuti akakami chinyi futi apo. Anhu ngatifambise zviro. Saka takazowira nemukwasha kuti papfuma yese kuti arore kupedza mari yaanokwanisa kutipa 2000. Saka pa 2000 paya mukwasha akachema. Ana bangu mandinyanyira. Dai mandidzikisira. Takazodzikisira nemukwasha tikaita 1900. Saka mukwasha akati ana tezvara inini handina mombe pandiri ndofunga munozviziva. Asi ndine zvimwe zvinhu zvinobatika zvinogona kuonesana. Kati aiwa chinhu chakanaka tazvinzwa mukwasha. Right. Vakwasha pinda yenyu tichione zvamuinazvo zvacho. Saka vakwasha vakazoti chatinacho imbudzi ndidzo dzatinadzo vana tezvara. Asi tiri kumirira umwe wedu uri kuuya. Iye akasvika iyewo zviro zvese zvakufamba. Ndio pakabva pasvikawo aya. Ichibva aturirwawo nyaya namukomana. Apata zvakanaka. Saka uya waimirirwa ukazosvike pakusvika. So wakati nonoki. Ndio pitakati akwasha madini zvikazi wasvika watatamirira wakuya. Ndio pakati mbudzi ndinadzo. Asi zvandine mbudzi vana tezvara ndinogona kukupa imbudzi 25. Tichierenga nedziya dzemasungiro dzedu dzaita 28.
kumba kwangu akugoni kuti inini ndichaoneni ba mupuwe ndi kunotora inini pane mkomana uripo unoite kuti ndiye munoenda naye muchionopuwa ndi iye pasina pana chinofamba zvakanaka saka uri murodi kufamba kuya vanhu vakatya kupesana naye vakati saka todi zvazamira yanosvika pana zvedi nguva ikakwana zvikaita sekudaro mota ikahaiwa ikaenda kwaHeri kunotora mbudzi dzikauya zvedi mbudzi 25 mbudzi 25 dziya dzauya akanotora mbudzi idzi ndiri mukomari apa auya nembudzi dziya akatsveta apa andobva tagara taungana zvese mumba that's right pambudzi 25 apa pane mombe yamai yemusana yaide kuti ange ichipuwa saka vakwasha vakati pambudzi 25 kobva vati pa $200 saka mai vakanzi mai munodei pamombe yenyu nekuti mombe inotsika pano haipo mai vakati izvoni inini ndinoda 200 nekuti mombe dzedu tanga tachajama 200 maona saka mbudzi 5 dzanga dzakamira kuita mombe mbudzi 5 imombe saka zvadaro izvezvo anhu aita ade chimari yacho but zvingashupa ngatiite so varume mai ngatiwape mbudzi 5 taita focus mai vati ini handizvo ndareva saka mai vakatorawo mwana mai akapindawo nawo mumba muya rudzi rwekwawo paakade kuti agonuna akazi nyararai puwe zviri kutaurwa izvozvo kobva zvaita question mark saka petakatanga kupokana ndepekuti izvoni ivo vanga vakuti ivo una nyanji munofana kushayana chini pfumai vakuronga kuti izvoni iwe munode kuti unorora apa tiri parufu petopada kurongerwa zvinhu zvapasi pamba pedu tine kumba kurora kuna kushata munhu ukanga watora mukunda wemunhu chasara kubvisa asi kune strategy inoshandiswa nzira yekurora naye yakarorama isiri yekuti inosara umwe nebundu saka inini ndaitarisa kuti since inini zviro zvichida kuti zvisvikire mumaoko mangu vashandipfuurira zviro zvangu kuti end of zvinhu zvako izvi ndizvo zvabva kumukunda wako saka havana kukwanisa kudaro takupokana mumba umu vachibuda kunoratidza mai mbudzi 5 dzavo dzidei vakabva vaenda kunotengesa nezvangu zvakandirwadza zvodino ndiri kuchema mukunda ndida kuchema pfuma yeparara saka atengese pfuma yangu iyeye ndakatanga kushushikana kwakutanga kutaura kuzvii zvaitika pano kazi mbudzi dzangu dzaenda kupi noti mota yangu yakuzi gezai mota indochi mota yedu kugezwa ndiipiwe kazi yainga nembudzi ndisati amusina mbudzi dzaenda kupi kazi tatengesa umwe ayablaza akoti urushipike chii kuswera kureketa nhando mbudzi dzaenda kumba tati tine kumba tinozotaurire kumba kwedu kobva ndanyarara pai saka taakumba kwedu kuyakuyawo ndakatora bhasikoro rangu ndabva ndakwidza mudzimai mutransport ndikati iwe chikwira transport ini ndine bhasikoro ndakupinda murwendo ini ndaitarisa zvekuti ndichanoona mbudzi dzaakumba ndakasvika kumba kusina chiroba ndakasvikirana nemotokari ichiti murika ichisvika yatakura vanhu inini ndichisvikawo nebhasikoro zvindisakamboita kuti ndimanyikowo nembudzi dzangu kusvika pamba paya mbudzi hapana mbudzi iripo mumba umu vanga vade kumbondipa $50 kuti vakuparadza mari vachiti ma50 vachishaya nemari dzavakushayana ini ndakati pet handipui right wanga akushaya mari ndi Barnabas Changadzo na munini na uyu panganai saka tiri panhama pane mari dzaibviswa dzezvikwereti futi ndambodzoka mbichana masure dzezvikwereti dzakabviswa kuna mari ni Changadzo wakabvisa mari yake $20 yechikwereti mari iyi haina kusvika yakapuwa mukomani ndoti mari dzezvikwereti dzaenda kuti kuna Barbara Changadzo akabvisa mari haina kusvika munhu waikwereta kutaura kuti iye waikweretwa uyu waikweretawo futi saka zvikwereti zvaifana kubhadharana kuti zvitiwo iye tichipuwa apa tichipawo vezvikwereti waikweretawo kuna mai vari pachikorepo wakakweretwawo hembe dzavari kutobhadharwa kumashopu kune zvikwereti zvaitotorwa ichitembawo ndiri babasa asikazoti rufu wasvika tobva idipo papa inini ndaona mbudzi dzisipo ndakatanga kudzokera futi mari mbudzi dzangu pfuma yangu madini
Ndikanzi dzatengeswa dzese. Saka murudo dini. Ndikanzi mari yabuda 400. Ndio mari iri kunoda kuti inorora mukadzi. Ndikati aketi. Andi mbudzi dzangu inini 25 adzibudisi mari iyoyo 400. Nekuti tikatarise mbudzi 25 totarise 200 ndiyo yatabvisa kuna ana mai bakari mumbeya wemusana. Saka pangana ichangadzo wanga kuti ndini baba ndinotore gono. Indoti aiwa kwete. Bepo rachakasaina rakati ndinotora zvese kana uye inini ndine zita rakiri wacho. Kwese manga muchingodya dai manditira nyasha machisiyawo ndindochibatawo apa. Saka hazvina kukwanisa kudaro nekumbunyikidzwa. Dzimara ini kuti nekushushikana ndiende kumatare ndinonunurwa. Nekuti strategy yatorwa yekunorora mudzimai wangu handiyo yekuti anhu anotora chinhu chiri kuseri uko vonotengesa vototi takunorora. Handizvo zvakaita. Saka ndakafundira vanatezvara. Vanatezvara pakutanga mudzimai monini hanzvadzi yangu yashaika ndakaudza kuti hanzvadzi yashaika. Vakati tazvinzwa. Saka abafundira kuti zvakwa une hanzvadzi yangu yashaika kwabva zvakati. Ndiri pakuchema zvinhu zvangu zvatengeswa. Saka vane urongwa hwekuti zvavatengesa zvisina wirirana. Vakude kuya nemari ya 400 pamuri kukupai. Imwombe dzapinda mudhibhi nemushwe musatambira. Inini ndiri kutarisira kuti zvandakapuwa nevakwasha vandidzosere zviro zvangu izvozvo. Inini ndoita plan yangu nekuti hakusi kutanga koti tisu. Ndagara kuna natezvara inini ndiri kungobvisa chingozviendera. Zvekuti kana kuvabvunza kuti papi pakubvisa pane pemakude kuenda havazobatsira. Alright, ndizvo zvawaita. Ndakazo. Munechekubvunza here pane zvataura zvese. Alright. Mazvita mambo wangu. Pamusoro mambo Marangi nedare rake. Zviri kutaura Baxter Changadzi zviri kuzvinzwa. Mubvunzo ndowekuti iye Makuye zvaanotaura zvese izvi. Baba wake ari kupi? Baba wako ari piwe. Baba wangu wakashaika. Mambo unofa here mambo? Akafa zvodini? Haana baba here izvozvi zvimaki? Handina baba yandakanongedzerwa. Saka vanhu vaironge zviro zvizvi zvese izvi wayasiya sei achironga zviro zvezvozvi asiri ana baba ako? Mubvunzo wenyu mabvunzo kuti wayasiya sei. Inini matengesere mangandiita maishandisa zvechisimba. Saka inini ndangatsika kugoni kukundai kuti regedze zvamuri kuita nekuti paitotengeswa mbudzi ndaitodhonzwa ndichienda uko. Bepa rawataura kuti takasainirana rekuti wochizoite zviro zvese nehanzvadzi dzako tipudisiro bepa racho tirione. Bepa taripuwa ndakaripuwa ndina baba afo chichangadzo. Bepa tikaripa mukwasha. Saka riri pane mukwasha izvozvi. Zvekuti ndofunga wakundikana kusvika hake pati bepa una. Pabepa reSamuel ndakanyoreswa rakanzi izvo. Kana uine witness yaunofungidzira kuti ndo witness yako ike unoya nayo. Wasire witness yako kuti nyaya yedu tikwanise kuironga tiri pamwe chete. Ndiri kuzvinzwa tinogara kwakasiyana saka ndizi zvimingiridzo zvasangana nazvo. Ari mhosva ndiani? Munhu ane mhosva ndiani ani nani? Ndosina kuya newitness yako ndoda kuona bepa rawakasainirwa achiri kuzi ndo unozoronga zvinhu. Ane mhosva ndiani? Ini newe. Ndimwi. Mhosva yangu iri pa. Mhosva yenyu iri pakuti imimi ndimi makandipa zita mukagadza kuti iwe wauya uri Kiri mukandipemberera. Kiri nezviro zvako izvi. Nhasi mabva manditorera zviro zvacho. Ndane zita chete. Wakapuwana ane zita. Ndakapuwana semukadzi. Nimi mukandikwazisa. Ari kuti semukadzi. Semukadzi uyu akashaika ndi Green. Muokwa Dukwende. Hakusina kuti semukadzi ariko. From now inini handina ndati ndazwa kuti tazogadza uyu. Iye ndiye ari kurwana. Pendakati kumbotaura nhau yangu yekuparadzwa kwepfuma vakati enda unoona mwana wake. Anogona kubatsira izvi. Pamatambudziko yese semukadzi Green achikurarama. Saka iwe unotadza sekuona semukadzi wako kuti nyaya yako kana makasainirana nasemukadzi aripo uye nasemukadzi wako pamberi pamambo Marangi. Okay.
nozogare kubvunza iwa unateerere Varadhanisema kunhu. Vaeresa kuti uzonekwa kubvunza nyaya iri kutaura Maxwell Changazi yekuti takamutorera mbudzi dzake 28 muchidimbu matingada kuti timutaurire. Maxwell unofambidzana na Paul Monini Changadzo. Saka achifambidzana na Paul Changadzo, Paul Changadzo haasiriye baba aripo, baba ndi Panganai munotyani Changadzo ndiye munin'ina wababa ake, ndiye asara kuita baba. Neanjo wake aripo pachawo, Changadzo ndiye neanjo wake. Then Maxwell uyu kushayikirwa kwaitwa nehanzvadzi yedu isusu ndo hanzvadzi yedu chipo. Isi takaona zvakakodzera isusu kuti uyu Makuyu kumashuruko akapuwa munda nababa wedu isusu Godin muchazondida munotyani. Munda wakapuwa marozha ari pano kuite 3, 2 ari aiye nanje waitaura kuti maybe akapuwa marozha ari 5. Chifanira kuchengeta marozha aya. Usagara ese asi mairi achagarwa ndiani ndi maybe. Asi Maxwell akatengesa marozha ese achinoda kunorora mukadzi. Ndofunga mari inokwana kuti $800. Atengesa marozha $800 kuna Karima Zondo. Akaenda $100 ndo yakaenda korora mukadzi wake. Izvo. Then atengesa munda iwowo Maxwell. Isusu takazogara nemusha wese. pane nyaya zviro zvaanotaura zvakauye parufuwa. Iyi inyaya dziri mumashure adzidzo. Ndozviramuntu yakanike achipanaita ngataure nyaya dzawakamakana. Iyi haizumanga ngoba yemunda iyi. Yemunda yaizumanga ngoba tinotaure nyaya dzerufu yakalangisana neuyu tichabvunza isusu. Ndizvo zvochangamirawo. Ndanga ndati semunhu ake auya kuti ndoda kubatsirwa pamberi pedare ramambo ka tibve tazvisanganisa zvese akwanise kubatsirwa. Zvino zvakadaro hazvo hazvina chakaipa. Then kufa kwaChipo kwanyamufa. Chipo ashayikira kwaMudhari. Make haana kukwanisa kuenda kuatende rufu rweonini yake nehanzvadzi yake kwaMudhari. Tine vana vakaenda ikoko vakaenda kuenda kobatsiridza nekuzotakurwa kwemutumbi iwowo kuende kuzonwe wemhuri yedu isusu. Then Maki uyu kauyu zvaataura zvokuti kuna vanhu vakanga vari kubvunze pfuma vakapuhwe mbudzi dzemasungiro. Ndiye akanga ako ikoko kuonekwa kuzonwe ukoko achibvunze nyaya dzepfuma. Pfuma yese mari yataura kuti kwakabhadharwe $200 kwakabhadharwe $50 ndiye aipiwa pamwe chete naPaul nekuti Paul ndiye anonga achiti baba wake asingatedzeri zvinonga achiita vamwe vese pamusha. Saka isusu tazosvikapo zveshuwa mbuzi 25 dzakabhadharwa mbuzi 25 takaenda kuti mbuzi 5 dzakapuwa kunana mai bakara vari musana. Mbuzi 5 dzobva dzapuwa baba aripo Panganai munotyani. Mbuzi 15 dzobva dzasara tikati ndo mbudzi dzasara dzepfuma idzi. Saka tochidii nembudzi dzacho? Madzisekuru isusu yetakarorera ana sekuru edu isusu epaChiruka ngoti iye muzukuru Chiruka akasvike pakuti aiwazve imi mukapa Maki mbudzi idzi kazi hazviiti. Kana even ana mai achakati aiwa mwana uyu kauyu unoturira nematemo pamba pedu nokuti nhasi tachida kuti tiuye nawo aite humbo yehuku nokuti zvotora panapo ati hatikwanisipa kuti tiuye tikauye ipapo mungwana anoyo mumamisha medu achinimhanyira nedemo. Saka hatiuyiko. Saka takwanisa kuti hakuti tichauya nawo kana kuti hazviiti. Then pambudzi 15 yoni mbudzi 5 dzakatengeswa pa2020 ozaenda kuite $100 ndi Panganai kwete Barnabas isi Panganai. Vatengesa zvaazotengesa 15 vakati dzeubaba dzakatengeswa dzese, dzeumai dzakatengeswa dzese, nami akatitengesere mutipi mari yedu. Then dzasara dzedanga racho dzedanga zezo 15 akazofonera kuna ana bambo taida kuti tiunze mbudzi dzezoka dziri mombe 3 musha kwenyu tirore mukadzi waMaki noti kuti tumpe mari tozoti mari aichazobatikibva mangwani dzozotinetsa inini rini babake. Saka pambudzi 15 dziya dzazotengeswa dzakanongobudisa mari yakaenda kuite almost 350. Dzabudisa 350 baba vatawa pamombe yangu inini yeubaba inike torai futi $50 misa kuite 400.
tendikorore mwana ndinendesawo paine yangu mari ndo mabvitire ndakaita pachizopa mukoma aya mari iyoyi kuchenda mubhadhara chipfuma dzasara nhatu dzacho dzasara ndoti dzisazokupaiwo kuti dzizopinda mudanga mako ndo maitire rakaite musha vange raakaita wangu ndirichibvunza chakamira handizivi panoitwa zvinhu zvakafanana nezvizvi kuti mupfuma yauya havaturire here muridzi zviro zvake kuti zviro zvako izvi taifunge kuti zvidai nokuti ini handina kuturirwa vakatengesa ivo kuti wamira kutengesa ndipanganai nenda ndaise mudanga imweni akatera akatora kudosara udodi mbudzi zikazi mbudzi yatengeswa futi ikatengeserwa akanotengesera munin'ina wavo iwo itori kumba kwavo iwo ndowarise mudanga strategy yakanishandisira inondiremera wabvunza uri mubvunzo kuti amuturire here kubvunza ava kuti amuturire here muridzi wacho amuturire here muridzi wacho zvabva kumukwasha zvinhu izvozvezvo zvakaitwa tese tiri mumba yatakada kuwana akwambo naiye wacho arimo tikaronga tese tiri pamwe chete akatozvifarira nekuti iwewewo ndabvunza tikataiwa hatina iri mbudzi dzatokwanisa kuti timusiyire waite danga ana mai akati aiwa hazviitiba kuti iwewe mbudzi tikusiyire mbudzi dzese ngadzitengeswe tiendese pfuma kumusha kwako ana mama ako iwe akataura chidarino kana uine nharo woti iyo baba handina kuzvizwa ana mama akati mbudzi hadzisari pangadzitengeswe dzese mbudzi dzaiva dzani bedzi mbudzi handiti havakapuwa dzavo kobva vaita zvauda nedzawo idzi dzanga dzakuzi ngadzitengeswe dzese ndedzani futi idzi mbudzi dzako dzadziri ngani mati inini ndinotarisa kuti mbudzi dzangu inini dzanga dziri 25 dzakabva ukoko tisikaeringedze masungiro nekuti paika ne 200 ndiyo yana mai hati pane cash mari iripo mbudzi dzako dzadziri ngani pamwepo dzese dzakabviswa 26 mbudzi dzangu dzendaifanira kuwana saka paonekwa kwakanyosa 28 kana kuti dza 26 nhasi tabvisa yamai apo neiyi yetakauraya iyi handina uchaiye dhaba ndaibvisa kusekuruti aone roti runepera dare wakanyosa 28 izvi zvawadzika wapa 26 aiwa ndiri kana kureka imi pamuri mbudzi 28 dzakabviswa tapiwa 28 takabvisa ndobvisa 1 takapa mai 1 iyi takaiuraya saka dzangu 26 dziri kuda kuti dzisvike pandiri pano ndati aone roti runyepera dare kubva pa 28 wapa 26 ikirei chivo chibvunza yedu taona yedu kuti edo kunze kuti iwo wakaroora nini mukadzi ndane mayezi ndaroora Estibone ane 15 years 14 15 years yani mayezi toti wakurira nhasi yake usikazivi kuti ndakaroora 1920 ndakaroora 1910 zviuziva changamimba zviro ukanga wavhirigika kudai zvinhu zvacho zvinodini vaona nokuti pfungwa dzina dzakakanyika waroora rini 2008 wakazvimatsvakira ine here list yangu ini ndakandafamba kupindura chii mari yakapipi zvandakaita mari iyi ndakaiti ndaona kuti kutaura kungashupa lendi munini zvati zvakadyiwa pfuma iyi hanzvadzi kutanga uchazvitisesa kudai akuru zvakugadzira kutaura saka mari ndakatengesa rozhi 1 kobva ndabatanidza neyangu yendainga nayo tauri kuti ndakaroora ndakadai ndakabvise mari yake ndakatengese munda ndakatengesa rozhi 1 kobva ndatibatanidza nemari yangu inandaforoma zvidhina kobva ndaenda kunobvisa wakabani mari yacho mari yangu ndakapawa natezvara vana samukuru vari azvezvakuyo hatina chatinongoziva chatoziva ngechekuti anatezvara tabvunga kati akaunza $100 imimi makashuma ino kuti arikura akatishuma
semwana kwanga asara pane chamakabatsira ndichile kuti aone mukazi pakuzoita kwaruda kuti ndakazotengesa zvakati zvezvo baba akanga achipo kana wachinge wazodai ndini ndinobvisa zviro zvekudanga mangu unochizonditaurira kuti wane mari ndini ndinozoisa yangu pamusoro ndotumana anoenda kunoroora mudzimai wako haana kuzviita izvozvizvi ndikubvunza mudiwo ndakawandika kunana baba akutaura hapana wamudzana naye vakaenda kuroora hakuna akatonga mudzana naye mwana wake kutanga wane 15 years makatogara sana baba 15 years mwana akatogara basi nemukadzi kundomunhu kubereka nese imi musikangopatiko kuti zviivo zviri kufambapo mumuvhundichanga noti aiwapei aizvo ndii ndikubvunza ndii ndikubvunza imini kuti makati kekupatika ngei kuti mwonawo ari baba chaangatofa izvo kana makafunga zvekuti makamwambe zita kuti wauya urooni zvatopera zvakadaro yachikupindura izvo dambudziko rakaenda kuita ndekuti aroora mukadzi wake uyu akabva abuda mumusha akagara pamubwera akabuda mumusha pakunogara namubwera mai vamai vake kati kwakaenda kwana sekuru ndokwakanogara saka agara kwenguva yese iyi nemukadzi wake ndokunga ndokwakaitira vana vake vanokwana vaviri kana vatatu asingauipa kumba uko zvakutova nekuti ndokati ndo pakatanga kusatanga kutosawirirana nababa mukuru wake mukuru wababa vedu ivi mbuzi 25 dzakauya idzi mbuzi 5 mayambodzimira sei mombe maiti mombe kuti kutauri mombe dzakazanga tanga namanje 15 dzakatanga kana kutsatsira mombe 3 mbuzi 5 pamombe mbuzi 5 mombe pa 25 ndo zaite mombe 5 manje mabhisita makaita apa makabvise mukuya asikazivi kuti mazobvise zvekuorora zuro wacho namusikasi kuenda kuorora namukaida kuamba kuti isine mwana wenyu zvakaitika mambo wangu ndezvekuti paari kutaura nyaya iyi azoya nemudzimai akusununguke mwana wake waakakusununguka chiti ndakaroora ana baba ndopakwa takandotambira sezvazviri kundoti hatingati panoti mwana azoya aane mhuri yawanda kwati haana kungondishuma pekutanga ana akandotambira zvakadaro mumusha kuti mwana wauya nemhuri yake iwo mazuva oroora wakashumaire kunana baba kuti aroora ndinoti hongu ndakashuma ndashuma inini vashambadza mati mwana aroora wakaenda kwana sekuru akaenda kugara kwana sekuru akazodzoka lini akadzoka mushure mekwane vana vake vanosvika vatatu akakutaurira kuti ndadzoka kudzoka kwake inini anotaurira aya ari mwana wakaenda kwana sekuru akauya anonditaurira kuti ndadzoka hepano mazosangane kwamakanga kurufi mwazotore mbudzi dzacho asi muruta wakaenda kwana sekuru haana kudzoka wakaitirana nadekwe masangane pana makanga mwapo mwana uya wabva kwekwana sekuru wanga azobvere kwana sekuru obvunza aya zvekuti akanogara akazodzoka vana baba vanozviziva kuti auya mwana kwachiri hakuise ndiri mukoma wake ndini hakanditatari kuti nditi wakadzokereka kuti wakadzoka ndini ndinongotambira sekuya kwake imi mwana waroora vakabarwana manje ana 5 ane vana 5 akabara ana 5 mune chamakambobvisa here kuti matsvakira ndosvika kana kumise majazi kusvika kwera kumise ng'ombe seana baba akabvisa ndati mune chamakabvisa here
akabvisa ana baba. Akabvisei? Ana baba akaenda kunobvunza pfuma kuhanzvadzi yake hombe. Aenda naye achibva apuhwe mbudzi negecho. Usho apuhwa mbudzi negecho yeye. Unarodzera nei? Uzanenge mbudzi nemagecho. Ndo zvanga zviri kuita. Ndo zvanga zviri kuita. Mbudzi negejo zvakauya. Mbudzi negejo mbudzi hadzina kuuya. Pakandani kwa gejo basi. Atorambana anhu aya. Atonoti hakusina chichabuda kumkwambo. Ini ndakuti saka mundoti apa zvatovharana handina chendaona kuhanzvadzi. Ndakazoone gejo mukwasha muzukuru tendai makuta ndiye wakamira kuti sekuru sarendai zviro zvemunhu andiko changazi mupe uyu zviro zvadi. Mbudzi hakuna mbudzi aidaiso pakurodza panoti mwombe panobviswe mbudzi shanu paya aiti mbudzi mbiri pechibviswa netende kuti zvikasike kupera zvori kana ndaidze mukwashawo netende dzakanyombukumake pana wangu uri kuti iwo aya ati pakadze mbudzi negejo ndikati mbudzi negejo zvakasvikero kandakwa negejo mbudzi dzakaendepi ndinonga ndatotozwa kwavariwa zvimwe ndiwo akachengeta kuti wandipe mbudzi dzacho kana ukachengetewa chendakaona gejo zveshuwa rakasvika kana kuna mai vakaona chiro chekutanga chataura panyaya yako zvawataura kuti inini ndakatengese marozhi mairi ndikaite mari kwandizvo marozhi mairi wani rozhi ndikaite mari ndiye ndakazoende kovhurira mukati wao ndizvo zvoshaizvo namba wani ipo pavo uri mumhosva yekutengese munhu ndautengeswe kuroora ngevhu ramarangi ribasa rako nokuzvidhina kuvorome zvidhina muzvinhu uchiti mari yako roora zvongere marangi arirambiswa kwete munda utengeswe kana ari muno pane anotengese munda manje kusungwa Lex comment yakazviramba izvo kuti nenyaya yekuti utsanganira anosunga mari munosunga uraite mupfura munhu atitaura kuti zhabudire mukoti kuti atengese munhu imime zviro kwazvo iri kuti makamupawo marozhi mairi matatu iwo wakatengesa isi pasara mairi eumwe wacho asara naye ari kugara nawo patori nemunhu atori pedyo kari mazuva pamusoro iyoyo Maxwell pamusoro iye wachangadza ndakaiti mbodzoka pamashure mbichana pamusoro ichangamira ndaona mwaakutipe breakdown yezvakazoshande mbudzi nemari dzese samoni riri kuti mwakatore mbudzi 25 musati matipe breakdown yezvazvakashanda 28 mwakatore mbudzi 28 here imbostika apa mira mwazoende kubreakdown yakazoende kwakati claim ya uyu ndeyekuti mwakatore mbudzi dzangu ngani 28 mwakatore ngani isusu dzetakatora takatore 6 dzababa 6 dzamai dzimwe dzakaenda dzacho dzakatengeswa dzichizi takobhadhare kupfuma kumusha kwake kwemukadzi ndiuyu waitengesero musha saka nyaya claim ya uyu changamiro yekuti mbudzi dzangu 28 dzakatorwa is true zvawakutaura wakutaura breakdown yezo dzakadini yezo dzakazoshanda asi claim ya uyu yekuti mbudzi 25 dzakatorwa ichokwadi apa wakutsanangura takazoshandisa zvakati asi wadhimita mbudzi takatora zviri kutaura uyu ndo maonero andaita changamire kuti zveshuwa mbudzi wari kuti ano takatora tikazodzidai ya breakdown munhu akati munhu wakatora $100 yangu oti ndakatora asi ndakazokutengerawo chingwa ingani ndakazotenge mazuva asi watotaura kuti ndati mari ndakatora ndinoona kuti baba nyaya iyi ine background yashata ngokuti watakuti mwana haandoziva ngekuti yakambotorwa futi ndinoona kuti amutonazokuzirana nauyu baba mazuva makamugazesera babake
makamupedzedzera babake ndizvo amurati ndizvo ndipetiukadzi munhu kuya kuti waya uliyo nhingi handiti munoerenga naana acho aripo ana ako aya idzo dzayatinyati hanzvadzi ngokuti mamupedzerani rababa dai uyo ozoya akazvirira ozoya kuti iwe takaupedzera baba ako iyoyo zviro zvababa ako ukadini tikakupa ino wakaizepi ini makamupezita uyu pasina chiro makamupezita makamupa nei wakapuhwa nemhuri yake mhuri ana angana ana atatu kusanganisira naiwo chifuwo pamusoro ndiri kuona Changamire pane dambudziko hombe rakaende kuitwa ngemhuri yepachangazi. Vaturira uyu Maxwell vamupe zita rabambo ake, vakupetuke komuisira futi amwe baba, akutore pfuma iri kupuwe kuna Maxwell akuzi tapa baba ako, abvepi amwe baba imamupe zita rababa ake. Pamusoro pamuri kuti taisira vamwe baba ndepapa ndinozwisisa pamape breakdown yembudzi mune mbudzi dzamati makabvisa muchipa baba yegono ndegono rinopuwa uyo mwapaura umwe baba kuisa pamusoro pauyu mwazvitore pano uno yegono yekusangana namai yake ringi akuvunza azvese apa pamusoro ikanga pamunopa zita netariso yekusangana namai yedu peti saka muri kuzvipinze papinda hapana baba akapinda mumba imo mahanziri baba kupinda kwababa mumba nenyaya yekugara kwauyu zita zvinhu zviviri zvakasiyana. Ndipo chaipo akorito ndawanoti panga pabvunza Changamire kuti mwakamupe zita nezviro zvake mukati nemhuri yacho akunda ngani mama kuzoti rasikai kuti kusanganisira naiye wacho iye ariwo kupuwa mukazopina iye akunda iri naye akunda iri yandiwere akunda iriyo ndo azobve pfuma ere tiri kugarire kureketa ngezvayo nhasi mukunda wani pane amakapawo saka zvamwakapa mwaitaura kuti zvichabve kuakunda ako nemi mazukuru sekurenyu avo ndo zvamwaita nditi saka zvazobve kuakunda ndo zvaifanira kuturirwa uyu zvaari kuti nhasi ini namusi uzondidini uzondionawo makandichamba asi ndimwe makandipe zviro zvabambo angu ndo zvina uyu nhasi ipapapa hatisi kuramba tipe mari dzedu dzetirembotaura ndinofunga Changamire mataure angaita Maxwell kuti kudura rangu kuriyo takuona kune dura racho kwayo maringadziwi izwai ndikutaurire hama dzangu munhu aamanikidzwi kudarwaba imimi kana mwazviona kuti zvinenge zviri kuramba imimi paiuyi mbudzi 25 kuti mwade kurama kuti mwazode kudini asi neubaba hwamakamupa chitaura kuti mbudzi dzako 25 dzokuda dzori kutisungisa idzi 28 shambe kuti mabreakdown ako pamwe chete nedzimai yacho zvaari kundoda zvacho zvese saka tochienda rokutanga kuti ana mai tipe mbudzi dziya dzematakakupa dziya tidzoseri kupa usha 25 izvo dzinge dzemasungiro zvidzi pane hwani hazi ionini ko wakauraya anizvei izwai baba nehwani yaedze zviri pasamwa ndizvozvo abve mbudzi dzangu 25 ndizvozvo ndodze ndiri kuti aiwa uyu musamanikidzwa kuti uri mwana wedu batisi takakubara tisina kuitire zviro uyu kuti aiwa makatiturire zita rababangu
tiri kubanzwa toda kuti titaure tiri tese kuti tiita tiri pamwe chete tiri kuti ana chiruka toati mbudzi dziya dzatakakupa ere dzohuma dziya remoke huma ya dzosara kuno tumbe iyeyo muzotanga kuzopuwa ndiye futi ere ndopatiri kubvunzwa mbudzi dzakapuwa mai akapuengana mai alright mabvunza zvakanaka changamira ndinoti inini mbudzi idzi konongedzerana kwakaenda kuita akaenda ega tisi kuchawirana asi painga ne 200 keshi yaindofanira kutopa mai basi mari yani yausiya mbudzi dzese dzakadaro saka iwo akaise mari yamuhomwe kana kuti akazodini kwati atotengesa mbudzi yacho mari akati shanu newane huma 86 Ndakanzwa sewati pakabuda mbudzi ne200 plus. Mai akabvunzwa kuzi imini muri kudei. Mai akati ndinoda 200 plus. Avo vakomana neudyire wavo waari kubuditsa kuti ndo zvavari. Akanoti torai mbudzi 200 plus akaisa muhomwe. Mai apo akapiwa mbudzi mumba akagunun'una asi akazitora chete mbudzi idzodzo. Ingani? 5. akazipa ishi ndazwa kuti ikopa wakataurirwa iwowe wakubvunza kuti kumbudzi zacheti mudzangu zati dzasara dziripi ngaziya dzari musha dzakadziringana dzangu kwautera inini mbudzi ndakanga ndakuteere 21 kuti tabvise yamai 5 dziya ne200 yangu kuti ndakanda kuti ape 200 ya zvaari kudini musiya mbudzi dzese dziri papi dziripo saka iwo akatora mari zvose muhomwe kuti 200 yagara iripo nembudzi dzangu 21 ndakateere mbudzi 15 aya ndiwo vati tauro dzake dzainga 15 dzimwe idzi takazoti baba pane gono ravo obva tabvise 6 pakuya mai tobva tabvisa kuti mbudzi ndiwo vati dzake 15 apo asi dzakoiwo dzonga kudeva 21 dzangu inini 21 kana achiti mai vakazovape mbudzi ne$200 keshi mari tinogadzira changamira mari rogadzira mari rogadzira imbo simuka hii munozodzoka munenge mwadi imbosimuka yamagama mama towe Dojipondora jeje Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira Dojipondora jeje